ndobva tabuda nemotikari mbiri dzanzi dzakatsoma nedzodzo ndobva tanosvika tichibuda huruva yakaitika payakatanga tingotanga kuti akunobuda so pakaitika chihuruva chekuti vhara so mangatiri kunenge kudzimaizai huruva yakatangira pachaji ofisi ndobva tafamba mhepo iyoyo ichiteera motikari dzaibuda dzichi musantaura ndobva tafamba tisu tichienda tichivaudza vanga vasingaziva havasi vekunoku ivavo tichivataurira tifamba takadai udzamana taenda saka tinosvikawo kwatikaendawo ikoko munhu iye akamboda tanga kuramba akakutya asi akazoonzi nemavakuru iwo aiwa akatoda kuti mutibatsire tasiyamo nevana shuwa akabva tadzokera naye kumba vanotibatsira dare remvura rabuda zvakanaka ndobva tadzokera chingodzokera mbva tanzi kuno asi nemwoyo wangu ipapo pandakanzwanzi abatirwa pamberi pamwe ndakati Mwari pangu panga pakaremerwa pakaitonge chinhu chabva sokuti bva ndati Mwari maita zvenyu kana iri chokwadi abatiwa auya pedze nyaya dzake zvekuramba uchingofuisiwa nyaya dzausingazive aiwa